Tiri pano pa Mr. Stockio. Turikona muri kunzi makarima mbanje. Imbanje here mutu. Mbanje? Handiputi mbanje, handisimi mbanje. Saka chi? Iri Sunhemp kuti isimbisi ivhu. Tiri kuda kuti ivhu yedu inake kuti foje redu. Ibudi zvakanaka haina chiwere inosimbisa zvese ivhu nefoja nechibawa. Saka inouraya zvirwere. Inouraya zvirwere kufanana earthworm and inodzosa ine nitrogen imomo inotanga kugadzirisa ivhu regu rinouya nezvimwe zvakasimba zviri imomo kufanana zinc nesulfate inogona kuita futi ivhu iyo kana tarima pasina nguva but inoda kuora kutanga maisa foja yako kana chibawa inoda kuti inyatso kuora racho muivhu ite compost chayo. Samunocheka yasvika papi? Izvozvo yakwana nguva iyoyo kana yaita 20% maflowers panapa. Ndipapa tiri kuda kutanga kurimirira pasi. Izvozvo rakwana sokurima pasi. Okay. Saka dzese dzinoreba kudai? Kazhinji munda iyi yareba kudaro. Ko dzimwe mbeu dzeSunhemp dzinoreba kudai? Aiwa. Iri kana munoramba muchidhiridza mvura inodarika panapa. Inogona kuenda 3 meters up. Okay. Imwe inogara pasi bichana 1.5 meters. Okay. Saka ndipapa inondinakira inini ndini ndiri kutsvaga izvozvo zecompost yakawanda ichipinzwa mivhu. Saka inotipa makg mangani per hectare? Gore rapera ndakaita 60 tons per hectare. Okay. Saka ndiwo makarimira pa 60 tons? So ivhu redu rakanatsoguta. Ivhu inogutisa zvakanaka. Munogona kuona foja rako inosiyana pakutanga kutora foja yako munoona inogara yakachena. Ko izvi ndiyo mbeu yacho iyoyo. Okay. Hatidi kuti mbeu ite mbeu manje iri inotanga kusimba and inononoka kuora. Saka apa tiri kuda hatidi zembeu izvozvo. Ibude icharamba ndiyo size yacho. Kasi icharamba ichienda chitema so. Then kana raita tema raibva. Mbeu yacho yakwana kana muri kuda mbeu ndipapa munouya munopika. Aiwa handidi kupika ndoda kuti mundipe mbeu. Uyai ndinokupa. Saka hamufani kuita mbeu kana muchida kuirimira pasi. Inoora inenge yasimba zvota izvo. Iyoyo ine mbeu yakanaka iyoyo. Yatanga kukura mbeu yacho. Iyoyo. Indi yakawanda. Manje iyo inobuda mayellow matsuku nezimwe makara mbeu yacho iyoyo. Saka ine mbeu yakawanda. Yakawanda sure. Samoda mbeu yakawanda sei per hectare kana muchidyara? Tiso tiri kuzvara 20 kg per hectare. 20. Munokusha munoita sei? Tinoisa nevicon kana kuisa nemaseed drill iri nani. Okay. Iri better. But kana masima inoda mvura. Ndava haitani kuoma. Sanotoda mvura. Inoda mvura. Kana saka kona kuenda muchikasika kusima mugone kudhiridza bichana mvura kana mvura inoenda. Munoda kuramba muchidhiridza bichana wo ichinaya. Then inobuda zvakanaka kudaro. Okay. Yakanaka. Kunge inodyiwa kudai.